Beautiful. Mbori yeZimbabwe ndinokuchingamidzai pachirongwa uchi pasina nyuchi. Yes, sekukurukura kwatakamboita tichionesana mafanzi makachema chema. Mr. Mafaro tiri kuda kuti tive tinozivana nevaimbi vedu face to face. Dai tichibvira motiunzira vaimbi muchitaura navo ndozvatakaita ende kutendawo Mwari vanotipa pfungwa dzekubatanidza technology is here to stay. Saka tofambirana nayo. Nhasi mukati mechirongwa uchi pasina nyuchi ndiri kuno zvangu DZ Studios ndina Pastor Matende. Vachakuudzai kwavari ini zvangu. Pastor tiri kuchingamidzai pachironga mukana ndewenyu. Chingamidzai vateereri mubva mangovaudza zvamungada kuti vazive kuti anombonzi Pastor Matende ndiani. Thank you so much my DJ. Ndinotenda zvikuru nekundigamuchirawo pano. Ndinonzi Pastor Norris Matende sezvamanzwa na DJ vachitaura. Kwazwai munofara here muri yose yenyika yedu yeZimbabwe, matimana ose epasi rose mungadai muri munyika dzakasiyana siyana dziri kure neni. Ini ndiri muno muZimbabwe, Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Ndoda kugamuchirai mose mafanzi ese aPastor Norris Matende, vese vanondiziva nevese vanga vasingandizive. Mwari wokudenga watikirietera mukana uno watapiwa na DJ wedu kuti tigone kuonana, tigone kukurukura. Mwari wokudenga ngavakuitire zvakanaka. Mufaro wangu kuti ndinge ndiri pano. Pastor Norris Matende murume anogara muno muZimbabwe, ndokwatiri muZimbabwe muchitungwiza ndo matinonyanya kuwandira tiri zvikuru. Munhu akaberekwa muguta reHarare achibva kumusha kunonzi kuwedza unjanja uko. Ndinotenda zvikuru. Mufaro wangu kuva pano. Pastor, thank you so much. Kunjanja ndo kuti munopfuura nekunonzi kwamasara kufa here uko. Kunjanja tinorova tichibva muchitungwiza tobva tati straight road inoenda kuwedza kunonzi kuwedza uko. Okay. Aiwa ndototenda Mwari. Mhuri yeZimbabwe tiri kuda kukutendai tinokuchingamidzai pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Nyaya iripo ndeyekuti Pastor Matende havazivi mutsva pachirongwa chinechi. Mukaenda paYouTube pachannel yakanzi Mafaro Huchi yamunofanira kusubscribe muchishare munowana interview yatakamboita nawo pati apa tatisumudze level. So havasi mutsvaba muchirongwa chinechi. Pastor, tiri kuda kuti mumbotiudza rwendo rwamafamba kusvika pari zvino. Ndinoziva kuti patakapedzisira kutaura tese, I don't know kuti was it your second, your third album. Ezvinezvi maapapi manje nemaalbum amasvitsa amava nawo? Sure, paipai tatine 2 maalbums. Ezvinezvi takwanisa takazobika mamwe maalbums anokwana kuita 3. Iri ratakabuditsa manje ranga double album ranga rine 7 tracks dzechipostori, 7 tracks dzemagitare. Saka rari rechi5 rangobuda riri double ari 14 masongs. Rari rechi5 kubva pa2 aya takamboita interview pamwe chete tiri. Mwari akazotipa mamwe, akazotipawo simba rokuramba tichipfuurira mberi nekuramba tichikomboza nekugadzira music kuti nyika yaMwari inyaradzwe, isimbiswe, ipiwe tariro kuburikidza nemusic. Takakwanisa kuita 3 mamwe maalbums pamusoro ndobva aita 5. Saka izvinoita ne5 maalbums neabout 29 masingles akabuda patakamboita 2 years idzi. Takamboita 2 years dzatakaita tisina kumbobuditsa song, tisina kumbobuditsa album. Saka ipapo takanga tichibuditsa masingle angaine mafeaturings. Takafeature vanhu vakawanda vakasiyana siyana. About 29 masingle atakaita ne5 maalbums so far atanawo. Album rekupedzisira ndo ratakabva kuita rinonzi Tiri Hama. Right, irori album irori pandakangoona title yachona kunzwa kuti Tiri Hama. Kana uri munhu anofamba mune zinyasha izi unobva wada kuti kunyazonzwisisa kuti zvakamira sei. Saka ndosaka tavaunza nhasi panapa kune double album rakaburitswa sekutaura kwavari kuita. Saka tichange tiri kuzofamba naro apo nepapapo tichazokumbira Pastor kuti vanozombotiitira kaakapela mbichana, because I know he's very good at that. And pamusoro pazvo tiri kuona kuti mavideos muri kuita mavideos zviri zvinhu zvakanaka.
Saka vanhu kuri kuti vari kuda kuti vasangane nemusic yenyu, because chimwe chatakaona kuti tiite pachirongwa panapa taiti tikange tichitaura torova mhanzi dzenyu, but taakuda kuti tipushe mafans kumapages enyu. Muri kuwanika here pasocial media? Maybe mumba mangotipa kuti kana vanhu vari kuda kutsvagai vanokuwana ipapi paFacebook here, paYouTube here, Instagram here, Spotify, vanotsvaga mhanzi dzenyu papi kuti vasangane nadzo? Yes, music yedu iri kuwanika paYouTube. It's Pastor N. Matende Music. Pastor N. Matende Music. Ndo paYouTube, and then paFacebook it's No Rest Matende. PaInstagram it's No Rest Matende. Music yedu tiri kupusha kuti iwanike pese mumaplatforms ese zvawo. Ndo zvatichiri kugadzirisa kuti tinge tine that account inogona kuita kuti music yedu iwanike pese, but so far tine imwe music yese kumashure uku iripo paSpotify, iripo pese pakawanda. Album iri yowanika ndo risati ranyanya tekeshera sere kunana Spotify, but tiri kupusha kuti tinge tichizviita izvo. I think in 2 days time tinenge takutonzwa zvaakuitika all over. Mwari wekutenga ngaakuitirei zvakanaka, ndiri kutenda zvikuru. Pakanakisa apa tobva tada kutasa album ichai rato nemavideos here dzimbo dzaakutomhanya pamasocial media kana kuti hapasati, because kazhinji ndinotoziva kuti muchingoburitsa album straight mavideos anenge atotekeshera soko rakutofamba. Ndizvozvo chaizvo tiri kutogadzira ipapa pamavideos akatakatotanga kuita mavideos asati abuda, but very soon ipapa paanenge akutanga kutobuda tine mavideos akakwanisa kupledgwawo. Mamwe atakaona support from Doves yakamira nesu zvakanyanya from our album launch yatakaita kuno kuHarare. Takaita album launch kuno kuHarare, ikazoita album tour kuSouth Africa iyoyi tiri hama iyoyi. Takaona support yakanyanya zvikuru, Mwari vachitungamirira, takasupportwa neDoves. So tine masongs akati wandei ari kubuda manje mavideos atiri kutogadzira. Chatanga ndiyo yoyo iri kusponswa neDoves, iyoyo ndo yatiri kutanga manje inobuda manje ipapa. Inonzi Mirai Neni. Mukaitarisa paYouTube iyoyo ndo ine maviews akati wandei, ende takaona kuti yanenge yakagamuchirwa nevanhu zvakanyanya. Inonzi Mirai Neni paalbum iro tiri hama. Mwari wokudenga achitibatsirisa, mavideos ari kuuya tiri kugadzira. Zvinoda kutendwa. Mabva mabata imwe area yanandinoda kuti ndibvunze nenyaya yesponsorship. Kana makasununguka henyu, zvakafamba sei kuti Doves ive ino sponsor? Is it like yakasponsor the whole album launch or vane specific track yamakarova maybe zvichienderana neline of business ravo? Makazvifambisa sei kuti mukwanise kuwana sponsorship from them? Because ndiri kufunga kuti zvinogona kuchibatsirawo vamwe vaimbi vangade kutsvaga sponsoring, chinova chinhu chiri kunyanya kutadzisa kuti vaimbi zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Amene ungade kuti tsanangurira here kuti makapafambisa sei papa? Zvazvinoita manje ndizvo zvokuti ndakaona kuti in this life usazviisire boundary, usazvilimite, usazviudze kuti uku handisvike, izvi handikwanise. So ndakakwanisa kungoendesawo matsamba edu semunhu ndandine album launch, and then ndangoendesawo tsamba yangu yagamuchirwa zvakanaka. Vachiona program yandandinayo yealbum launch yataida kuti tiite, and then ndobva vatozondedza for a meeting, ndatoenda, and then vanogamuchira zvakanaka zvisingaiti, and then ndokubva tatokurukura paye, muruda kubatsirwa sei, toda kubatsirwa so, toda matens, toda chichi, and then just kungotaura ka1, and then kwakutoti pazuva reprogram takanga tine matens anokwana vanhu vese, anotakura vanhu about 800. Tikaita machairs, tikapiwa deco, tikapiwa movable toilets, takaasiswa nezvakawanda zvikuru neDoves, but hapana zvinhu zvinonyanya kurema stereki. Chinhu chinokosha ndechekuti pese paunoona pane mukana, svika ipapo, gogodza every door, usarega kugogodza. Ungadaro ukaregedza door riri padhuze kuvhurwa zvakanyanya. Izvi takabatsirwa zvakanyanya ipapo,
and then after tapedza pandazovaratidza song yandakavaratidza iyoyo ine chekuita nenyaya yerufu. Saka ndikati ndakatozoenda kwavari ndikati ndine song yandoda kuita izvo, no sunungukai, taurai zvamuri kuda, tinokubatsirai kuti zvifambe zvakanaka. Saka ndiri kungokurudzirawo kune vamwe vaimbi vanenge vachangosumuka kuti no, haikona usazviisire boundary, usati uku handikwanisi kana kuti ndingagamuchirikeira, enda ikoko, maybe unogona kugamuchirwa ukatoshaya kuziva kuti zvafamba ndo marongero anoita Mwari. Ndokuronga kunoita Mwari, nokuti hanzi panogumira pfungwa dzedu iwo ndo pavanotangira. Ende zvinobva zvazadzisa masoko aye kunzi gogodza unotsarurirwa, saka unowana, because ukasadza kutodaro hazvifambi. Ende Mwari vanokuitira zvinhu panguva yakafanira. Toda kuti titende veDoves. Ameno kuti ndikabvunza kuti ndingabva ndati, are you now the brand ambassador weDoves? Because apa kutoita ushamwari hwamaita neDoves zvakutoreva kuti takuchitotarisira kuti maprojects anenge ari kuita achienda kumberi, ende nekuonawo kuti how you conduct yourself in the society, because ndinofunga kuti macompanies haadiwo futi kuassociatana nevanhu vokuti unozonzwa unzi ndingirikiri muimbi yazoita nyaya dzakadai zvinenge zvakudhameja zita ravo. Saka ndikufunga kuti zvakanaka kuti tichengetedze ukama hwedu, kuti zvatatodai we are now representing a brand. Saka zvinoramba zvakuti basa redu riri taakuita sei, taakuchiwana kubatsirikawo, ende rambai futi muchitsvaga. I wouldn't think kuti Doves ingaite dambudziko rekuti pakazoitawo futi mumwe anouya achiti no palonchi yenyu ndinoda kuti ndizopindawo nchidai. I think ndo zvatinoda kuti tisumudzane. Havana kana dambudziko naizvozvo, taurai zvenyu. Ende ndingada kungoramba ndichibudisa pachena kuti no, zvazvakaita ndezvokuti handisi brand ambassador zvangu, but patasvika izvezvi ndinonzwisisa kuti ishamwari dzepedyo chaidzo, ihama chaidzo. Ndakaona kuti shuwa vakandiratidza kuti tiri hama, ndakaona rubatsiro rwavo rwakasimba. And inini that's why mainterviews ese ndinonzwa kutorwadziwa kana ndikasamenshena name ravo, ndikasamenshena about Doves, nekuti vanhu vakamira neni munguva yandaida chaizvo support netsiko yakakura. Saka chinhu chandionzwisa kuti vanhu vakandikoshera zvakanyanyisa, and havasi kuperera ipapo. Chese chandiri kuenda ndichiti ndoda kuitawo vari kubva vakasika kundisapota. Saka ndakazvisa kuti tiri hama shuwa. Aiwa, ndizvozvo. Chimwe chacho zvazvinoita ndezvokuti inini ndinoita zvekutengesa. Saka muone kuti ndanda kutopushira kwokuita brand ambassador, kuti kana zvanga zvisati zvapinda ngazvibva zvaenda kumberi. Asi chatinotenda ndechoti Mwari ndo vanongoprovida kuti zvifambe zvakadaro. Aiwa, regerai tidzoke pachikwata. Chikwata chamunoimba nacho chakamira sei, uyezve zita racho, what's your backing ningirikini group? Okay. Zvakaita group rinonzi it's Pastor Matende, Pastor No Rest Matende, and the Power of His Glory. So the Power of His Glory, group rine vanhu about 8, rine vasikana about 3, nevarume vamwe vese. So tinotoridza magitare, but tine nguva imwe yatinombosiya magitare pasi, torowa akapela. Inini ndinonyanya kuzivirai kwakapera. Ndiko chaiko, but tinotori nenguva yekuti magitare anotomborira chaizvo, like kana vanhu vachifollowa pamaclips album launch yatakaita, pakarira magitare chaizvo zvokuti hapa pasina kumira mushe. So tinotoridza magitare, and then tine nguva yekuti tinogona kutomboisa magitare pasi. Tatomboridza magitare, totomboisa magitare pasi, then tototanga kurova akapela chipostori chaicho. Ndo mashumiriro anoita Pastor Matende in the Power of His Glory. Okay, right. Tobva taenda pamainstruments ipapa, pamutauro pamagitare apa. Munotorova gitare pese chapo, ende kana muchirova nderipi ramunorova? Magitare anondinetsa. All right.
magitari ndomada zvakanyanyisa, but so far handisati ndakunyatso ndiri kungobatanidzawo zvangu, but randonyanya kuda pamwoyo pangu ibase guitar nekeyboard. Bass guitar nekeyboard zvinhu zviri two ndozvida zvakanyanya, so I'm still learning, ndichiri kungobata 1 2 3, but I think as we go pamberi pababa tichange takumbotiwo tikamboenda painterview like this tombobata gitari racho tongoita 1 2 3 zvatinogona, and then zvodaro. Saka hayo pamagitari ndoda bass nekeyboard, izvo zviri two ndozvida zvakanyanyisa, ndozvandiri kutraya kudzidza. Beautiful. Saka pamunenge muchiita live performance yenyu paya, is it like munohire ma-session artists kuti vakuridze ma-instrument, or team renyu ramunoshanda naro already panoto nevamwe vanotoridza magitari? Ya, ndinotoona vakomana vanotorova ivavo vanotorova, because akapela hainyanyonetsa zvayo ka, akapela haitinetsi zvakanyanyisa. Pakati pavakomana vari kuita akapela ivavo ndo panotoona vakomana vari kutoridza magitari ipapo, saka hazvina kunyanya kuomastering. Kuzongotiwo 2 3 vamwe vanozongopindawo when it comes to akapela vakurova mabase, because mabase line reakapela rinogona kuti rine zvakanyanya base line nevoice rimwe riya ratena tena repamusoro-soro iri iwaya yayo vanozoita mamwe anozongopindawo from vanopindira specifically for aiwa no, zvinoda kutendwa nokuti zvakanaka kuti tizive kuti paipa patinenge tichikuona muri pastage, pamwe tikakuona muchirova akapela tinoda kutozoziva kuti hakuseri kuchauya ma-instruments as well. Zvinotendwa marongero amakaita chikwata chenyu ndochifarira, and I always follow you pa YouTube and everything. I think I've seen nearly most of your videos. Ndo kusapotana kwatinoda tichishare kuti zviende kumberi, nekuti ezvinezvi most of the music yakutoita more digital. Of course panoitwawo ma-private functions ekuti munenge muchizonoona Pastor Matende live zvinoitika, asi support yenyu kunyanya iri kunyanya ngaioneke kuma-social medias, muchiteerera dzimbo and all the stuff zvichitofamba zvakadaro. Ndokurongerwa kwataita nekuti things are moving. Saka regai titarise paalbum Tiri Hama. Pamunoita come up netitle track munenge matone list yedzimbo here dzamuri kuziva kuti right ndine dzimbo 7 or 8 dzinofanirwa kupinda pa this album, but Tiri Hama will be like the theme title. I don't know kuti munopafambisa sei pakuisa dzimbo paalbum. Okay. Inini basically inini pachangu maitiro andinoita ndinoti kana ndichida kuita album ndinotanga kuita kama kubuda netheme, and then mutheme muya ndochizotanga kuita, because kazhinji chinofanira kundimuvha inyaya ndingati ndinoiseta as a goal, sekuti ndo zvandiri kuda kuti the whole album ringe richitaura chinhu ichi. Saka pandinenge ndichiti Tiri Hama ndiri kuda kungoburitsa, mukatarisa kuti Tiri Hama yedu yabva yaburitsa kuti ndabva ndaita 7 tracks dzechipostori, 7 tracks dzemagitari. Saka ndiri kutangira kubva kumusic kwachona, kubva kumusic kwacho kuti be it music yeakapela isina magitari kana kuti music ine magitari, Tiri Hama tiri chinhu chimwe chete, tiri kupricha chinhu one. Ndikabvisa gitari ndikaisa gitari tiri kutaura chinhu chimwe chete. Ndoenda even kunyika ndotaura kuti Tiri Hama tiri chinhu chimwe chete. Ndoenda kuma-musicians Tiri Hama, veakapela nemagitari Tiri Hama, ndiri kungobatanidza. Saka timu yangu ndoyandozonyanya kuda kubuditsa mualbum randiri kuita, but ndatanga ndatsvaga theme first. Saka ndotanga ndatsvaga theme ndoda kumboti kudiko this time, toda kumbotaura pamusoro pekuti aiwa Tiri Hama, nyangwe tikange tiri mapostori, tikange tiine magitari Tiri Hama, tese tiri chinhu chimwe chete. Hatisi kuparidza Mwari akasiyana, tiri kuparidza Mwari mumwe chete. Saka ndozoita come up nema-songs, but donzvo randinaro nderekuti ndoda kuparidza kuti Tiri Hama. Ipapo Mwari vakakufemerai kuti mubude nesoko iroro, nekuti richabatsira vanhu vakawanda, because umwe munhu anofunga kuti akaita mari, vamwe vanhu vese ava asisina kukama nayo
mumwe munhu Sure. anofunga kuti kana asina chokubata mukati mweupenyu atorina atosiyana nevamwe vanhu vese, but tese takasikwa mufananidzo waMwari, so we resemble the image of God. Saka Mwari rudo, takangoziva kuti Mwari rudo, munhu wese Yes. regardless yekuti unazvo hauna, unechi asi tiri hama. Mwari vakuitire zvakanaka. Tiri kutoparidza soko izvozvi kuno umwe munhu. Soko riri kutoparidzwa kuno umwe munhu izvozvi. We are a family, because vanhu ipapo muchaona kuti Satani akauya kuzoparadzanisa vanhu. Zvokuti vanhu vamwe chete, zvokutoti kana tichiti isusu tiri music industry tiri ma-gospel artists, handitika kutangira kuma-gospel artists chaiko tinofanira kunzwisa chinhu ichocho kuti hatipatsanirwe negitari. Ndaitonzwa mumwe aiti inini mukangoridza bedzi magitari chete matondikanganisira. Ndoda chipostori changu chisina magitari. Taona kuti at the same time pane umwe munhu ari kuti chipostori chenyu ichi ndiri kuchida chiri mumagitari. Saka taona kuti pane kuti tikwanise kuakomodheta munhu wese, ndosaka takaita this album ratakaita rine chipostori nemagitari. Toda kunyanya kuburitsa pachena kuti munhu wese anofanira kuwana pake, munhu wese nepaanonzwisisanapo ipapo, nekuti munonzwa Jesu achiti kutenda kwako kwakuponesa, uchiona kuti level refaith kana kuti chaunotenda ichocho ndo chinokuponesa ichocho. Mwanotenda kuti ndikanzwa chipostori chisina magitari, mwanotenda kuti ndikanzwa chinyi, but after all tese tikufanira kuzonzwisisa kuti tiri hama, tiri munhu wani. Amen. Oh yes. Ndosaka album rakauya shuwa munoda kuti murinzwe. Album rine dzimbo dzinokomborera, rine dzimbo dzakanakisisa. And level ya Pastor Matende ukaona ari munhu anoteerwa nenini nika ozodaiwa vari mu right direction. Yes. Right. Regretted melody, Pastor. Melody munoipiwa sei? Munorota here kuti chimbo ichi ndoda kuti ndichifambira kaita, because album renyu rese dzimbo dzese kana dzenyu dzandateerera hapana paunombonzwa kuti melody dzakatosiyana. Like toda kutora for example kuti let's say kuti mukafunga kuti kambo kuti muda kuimba kambo kanoti Jehovha mufudzi wangu, right? Tinoziva kuti kumakereke kwatinopinda uku kane maimbirwo akanoita, but I don't know kuti imimwe mune kamwe that rega ndidaro kana ita kuti zvibva zvaratidza kuti ameno zvazvinenge zvaita. Munozvipuwa sei? Munoroteswa here melody kuti imba iyi imba yamakadai, so maoko moimba makadai muchidai munozvipuwa sei? Ndinotenda zvikuru sezvamamuchamotaura paipai kuti zvinhu zvese zvikatungamirwa naMweya kai, Mweya akanga ari pamberi, zvinhu zvese zvinofamba according to God's plan. Kazhinji kachona music masongs mazhinji andinoita like ana andotaura munana, ana hakuna rimwe zita yairohwa nemagitare, ndobva ndaiita neakapela, ndakatanga kutoiita neakapela. Ndezvekuti uchitoenda kunzvimbo dzekunamata mumasowo muya tinogara tiri mumasowo, tinogara tiri mumarenje tichinyengetera. Saka nguva yaunenge uchienda mumarenje like ndotaura munana, ndakatoiita ndichienda kurenje, ndopandakangonzwa ichongouya mandiri. Saka masongs mazhinji anongoita zvekutongouya, mamelodies anongoita zvekutongouya kuti song iyi inoimbwa ichidai, but ndiri kuinzwa ichidai so. Kwakutotanga kutoiita papo, kwakutotanga kuireza, kwakutoenda nayo mustudio. Saka ndo maitikira azvikaita ya. Beautiful. Munonyora pasi here dzimbo dze kana bhuku racho handitombozivi kunyora. Dzese dziri mumusoro. Ndinotongonzwa zvandanzwa nguva iyoyo Mwari achitaura mandiri. Ndakutotanga kutoimba, and then ndikangozviriyesa kairi katatu, ndakutoenda kustudio, because kazhinji munhu unozokanganwa kana kuti unozodii, but handizombonyori pasi zvokutoti ndikutonyora kuti ndikunyora song totanga from the scratch. No, ndototanga ndotoinzwa mandiri, ndikangoinzwa mandiri ipapo ndakutomirira kutoenda kustudio, ndikangobata chorus chete, ndikange ndatoa mustudio ndakuchiexpanda mai, ndakusopfuurira mberi, ndakutobudisa song. Okay, so totarisa pama-BVs, munozviitira mega here ma-BVs kana kuti munochiti mafunga
chimbo then mochiudza vanokubhekai kuti muri kuda kuti muimbe makadai munozvifambisa sei pamabhibhivhiya because voice renyu ndakuriziva kuti pane parinoimba apa ndozoribatira kumusoro uku ndozoribatira kumusoro. Yeah, this is because when it comes to studio session, inini ndakangozviudza kuti kana ndichienda kustudio ndinofanira kubuditsa sound yandiri kunzwa mandiri. Ndanzwa sound ndichienda kunonamata handitika, so ndoda kubuditsa sound as it is. Zvasiyana nekuudza munhu kuti shamwari ka ndoda kuti uimbe uchidai. Ndinotoenda ndega ndo handatonongotorova sound iya exactly as it is semanzwire andaiita kubva pakutanga. Saka ndinoti kana ndikaenda paya ndotaura naproducer wangu, producer ndoda kuimba song yakadai, but inodai so, then obva angondiisira chibhiti chine chichidai so, kana iri akapela anongondiisira chibhiti chine chichidai so, then andiisira chibhiti ichocho ndo handaivamba yese song iyoyo kusvikira yapera. Ndichivamba pasina ari kudaira ndechingozvinzwa musoromo ndo mandichinzwa mamelody pandichinzwa anzi maparts ekuzodaira nawo pandikutovamba paya. So ndichinopedza kuivamba ndakutoisa maheadphones ndakunzwa vocabulary ndachivamba riyari ndakutanga kuribheka one by one kusvika rese rapfekana like zvandakaita pana totaura munana ndakaiita yese ndega iyoyo kusvikira yapera. So one by one kusvikira ndanzwa kuti zvaita manje. Aiwa, kutenda Mwari nekuti iye munhu kana wapuwa chipo, Mwari paanopa munhu chipo anotokupa chipo chekuti unokwanisa kuchiita sekuchikontena. Zveshuwa inini ndikufunga kuti like pamatauro kuti mane 29 singles ne5 albums, inini chaizo ndinoda kutomborifiya bheki kuti album renyu rokutanga pane song yenyu yakadai, but toda kutenda Mwari nechipo ichocho. Mwari varamba vachikusenzesai ende murambe muchienda kumberi. Sure, zvinozvitenda muno Mwari, zvinozvitenda zvikuru. Aiwa, ndizvozvo. Regerai nditarise ningirikiniri pamachallenges. I know kuti zvinhu zvese zvine machallenges. Ndapo machallenges amuri kusangana nawo amungangoda kuti mafans enyu azive, mhuri yeZimbabwe izive, vanhu vanoteera music vazive. Alright, machallenges atikupesana nawo I think anogara achingoimbwa nevaimbi vazhinji kuti sometimes chinhu ukaita vision usina mafinances anogona kusupporta that vision, inogona kungopera iri vision chete. Saka muchaona kuti ndine tariro neshuviro yezvandiri kushuva kuti kana Mwari vakandigonesa ndoda kuminista kusvikira pane rimwe level randinonzwisisa kuti shuwa ndarwa kurwa kwakanaka, ndagarira hangu kuti Mwari achikudzwa munguva yake. But zviri kunyanya kuti kanganisa kuti vhangeri rikwanise kunyatsoparidzika kana kuti tisvike palevel ratikutarisira inyaya yemafinances. Mafinances ari kuhwisa zvakanyanya kuti basa raMwari rifambe zvakanaka. You can plan kuti ndoda kuti ndiite mavideos, ndoda kuti ndidai, but mamwe achona anogona kungoperera maplans zoramba kubuda uzongoona waita mavideos 3-4, mamwe ese about 30 something anenge asina mavideos, but shuviro inenge iripo yekuti at least tikakwanisa kuita mavideos. Mazuva ano vanhu vakugara panet vakuona zvinhu pamayoutube, pamaplatforms ari panet. Saka muchaona kuti mavisuals ari kudiwa, muchaona kuti mastudios, kupinda mumastudios kuramba tichiita masongs zviri kudiwa. Saka machallenges atiri kuita ndewayo, asati ane support yakasimba financially, asati akwanisa kunyatsomira zvakanyanya kuti zvatiri kuda zvese zvinge zvichiitika in time. Saka ndinotenda kuti Mwari vari mubatsiri wedu, panosvikika nekuti takatoita album iroro ratakati panosvikika, as long as wawana hama dzinogona kusapotana newe kuti chiri mauri tikwanise kumanifesta. Ndinotenda zvikuru. Beautiful. Aiwa, no, tinoda kuti titende nekutipa nhoroondo yakadaro kuti tizive, because vamwe vanenge vachifunga kuti mavidhio yaipa anezvobuda zvese zvichinakidza and everything, but it takes time kuti mavidhios aiwa abude. Pane tione chinenge chiripo. Gaiti taure panyaya yemapublic performances.
mati mamboitawo here mukana wekubuda kunze muchinoperforma kana kuti mostly muri kungoperforma live within Zimbabwe? Alright, mostly ndingangoti nyika yatanyanya kutongoenda ndeyedu iri padhuze yeSouth Africa. South Africa Alright. ndakamboenda ndikanoperforma muDurban, ndikaenda futi nealbum tour yandakangoita mutori mamunda kuCape Town, and then muJoburg kakechi3 muJoburg ichienda kunoperforma. Kakechi3 muJoburg ichienda kunoperforma nemuno muZimbabwe. Tikuperforma kwese munzvimbo dzakasiyana siyana tirimo muno muZimbabwe. Aiwa, zita rafamba maputika panzvimbo dzenyu dzese. Ndekapi kambo kamunoti kamba kakabva kati vanhu vanyazozoti Pastor Matende is now here to stay. Because maputika pastor kana musingazizive bvunzai isusu vashamarari. Isusu ndisinoita marequest pastor ndosaka ndakunzai pachirongo. Kambo kamunyazoti kakandoka kanyazosimbisa zita ndekapi zvenyu, asi ndinoziva kuti dzimwe dzese dzakanaka. Ndinotenda zvikuru ipapo DJ wangu nekukutenda imimi nekuti pamaplatforms akaita sewayo kuti tikwanise kutaura nehama. Song yandakaona yakanyanya kugamuchirwa nevanhu stereke ndeyekuti hakuna rimwe zita yandakaita 2013, but ndakaona kuti vanhu vakanonoka kutadza kuziva kuti ndiani munhu akaimba song iyi. Vazhinji vanondifonera vachibvunza kuti song iyi yakaimbwa vachitaura manames akawanda evanhu vari kunzi vakaimba song iyoyo. Ndikati no, ndini ndakaiimba. Saka song iyoyo inonzi hakuna rimwe zita. Kobva kwaita song yandakazoita inonzi Baba Samasimba tipewo zimba renyu. That one yakanyanya futi kutenderera. Ndobva kwaita futi song inonzi ndotaura munana. Masongs ese ewayaya akanyanya kupinda muvanhu zvakanyanya. Kozoita ndakaita naMama Dorcas Moyo inonzi unoimba nani. Iyoyo futi ndoimwe yakazonyanya kubva yaita kuti zvinyanye kufamba. Handingangoti dzakawanda because pane imwe futi yandakaita nevanonzi SG Mutsongodza. Yakafamba futi zvisingaite. Saka ndinotenda kuti ndo masongs andingadaro. Handingangomenshena maviri matatu iwayo kuti akaita kuti nyika ikwanise kutiziva. And manje zvazvinoita manje song idzodzo dzinenge dzakusetirai level bar rinenge raapa. Saka munenge makutoda kutoramba muchiita sei? Mazvona vai. Muchitoenda pamusoro. Hauchafanira kudzika pasi, wafanira kutotsvaga zviri nechepamusoro. Ndafanira kuita zviri nani than izvi. Saka pane pasina kumira zvakanaka. Sure. Pane pasina kumira yechidze vateereri kuti tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Chirongwa chacho ihuchi but nyuchi haudzione. Saka itori zita ratotekeshera ratofamba kubudikidza nana pastor. I know kuti you do mention chirongwa kwamunenge muchienda uko. Saka isusu tichidhonzawo nouko imwe muchitodhonzawo nouko. Vanhu vanondibvunza kuti but how is it possible kuti panoita huchi pasina nyuchi? But kana tichitaura zvenyasha Mwari vanongoita kuti zvinhu zvacho zvitapire. Ndanga ndoda kutoti ndipa naMwari hapana chinoramba kuita. Saka vanhu vanofanira kuziva kuti huchi pasina nyuchi hunowanika, nekuti naMwari everything is possible. naMwari hakuna chinhu chinonzi charamba. Saka izvowo zvichizoratidzawo zvega kuti shuwa ihuchi pasina nyuchi munongozvionawo. Mhuri yeZimbabwe inenge ichingozvionera kuti aiwa pane zvihombe zviri kutoitika apa, ende mainterviews ari kuitwa akakura kwazvo, ende music iri kuridzwa ipapo, ende our DJ ari kutiitira chinhu chinokosha zvikuru. Hapana chinhu chinokosha sekusanganisa vanhu. Isusu sevaimbi tikasawana maplatforms akaita seiwayaya ekupindawo pahuchi pasina nyuchi aya, tinogona kungova vaimbi vari mudzimba vasingazivikanwe nevanhu. But tinochida chirongwa icho chichi kuti chichinge chichitisanganisa nehama nevanhu vatiri kuimbira, vatiri kupindira mumastudios. Ndinokutendai our DJ nechirongwa ichi huchi pasina nyuchi. Tatenda. Aiwa, tinokudza Mwari. Nandava kuda kutoti ndibvunze panyaya yemakolabho, but matozotaura vamwe vaimbi vamaita macollaborations nawo. In addition kuna Mama Dorcas Moyo na iziti mati Pastor SG ndizvo? Pane vamwe here vamwe vaimbi vamati maimba nawo, even kana vesungura. I don't know hangu kuti zvinozofambidzana here chaiwo kuti pane vamwe here kuti mamborova makolabho nawo.
ndizvo chaizvo richirega nditange nekolabho yemupedzisira yandakapedzisira kuita manje so ndichizobata mamwe ndisazokanganwe nekuti inondikoshera zvakanyanya. Ndakwanisa kuita kolabho naanonzi LC Gweja ari kuSouth Africa. He's a producer zvakare ari artist emasekos edu ezimdanso ndo music yaanorova iyoyo. Takaita kolabho yatakaita ipapo inonzi song inonzi ndinzweiwo. Song iyoyo ainomira zvakanaka. Takarova ndinenge chipostori ipapo mumagitare iwayo mune chinenge chizimdanso imomo. Song iyoyo ka ainomira zvakanaka. Saka when it comes to ma featurings tino feature kana nani zvake hatina dambudziko nekuti gospel ratiri kutaura nderekuti tiri hama. Saka ndakakwanisa kuita naLC Gweja, ndikakwanisa kuita na my brother my pastor Joseph Tivafire ndiye wandakatanga kuita naye. Ndikaita napastor Bande, ndikaita nakudzi Nyakudya, ndikaita napastor Olinda Marova, ndikaita na mama Bethan Pasina wako, ndikaita na ndiani vamwe havakawandisa mani vamwe vacho navari kunotumbu kukuya but ndakaita navanhu vakawandisa zvikuru, vaimbi vakuru vanozivikanwa zvakanyanya. Ndikaramba ndichiuka ipapo ndicharamba ndichikukanda but so far ndo 7 vatakaita navo vaimbi vanozivikanwa including mama Dorcas Moyo vari mubatsiri wedu. Aiwa, zvinotendwa, zvinoratidza kuti mune ukama hwakanaka nevamwe vaimbi, because pane vamwe kutoti even kumalaunch uku ndiri kunzwa hangu, because mumamusic circles tirimo tinonzwa kuti let's say pamuri kudara, let's say pamakaita album yenyu launch handiti, you also have maartist anouya masupporting artist. Hanzi unotonzwa umwe achitoti kana uchida kuti ndiuye kuzoimba maybe ndibhadhare. Kana kuti handizive kuti tingadaro here sevaimbi kuti mumwe wedu paari kuroncha. I think ndo patifanira kutoti tinosapotana tese pasina kutoti hanzi kana uchida kuti ndikuye kuzosapota ndipe kana $100 150 200 tochajana pachedu. Handifunga kuti zvakanaka. Hamene kuti munopaonawo sei? Ipapo my DJ ndoda kutanga nekunzwa kutya Mwari zvakanyanyisa nekutenda zvinotyisa. It's not easy kuti titi ungasimudze vanhu vakaita sana mama Dorcas Moyo from Mutare kuuya muHarare kuinga album launch yangu. Hapana kana sendi rekuisa filo, hapana kana sendi rekupa kuti apedza kuridza pastage ndakumupa mari. Ari kuuya achisoti ndauya kuzokusapota hama yangu. Ndakaratidzwa kuti tiri hama nevanhu vanotyisa zvikuru. Vakauya akasikuridza kubva all the way from Mutare nelevel ravari. Regai ndimboti kai mama Dorcas Moyo Mwari ngaangovaitira zvakanaka. Zvakare naMaititi. Maititi was my MC, ndo vanga vakabata program yese. Kupinda mukuru munhu akazvininipisa ndati zvangu kuita kuzvininipisa kwakanyanya. Maititi vakabata program yese kusvikira yapera. Hapana kana mufunge ngogamuchirana ngoti tiri hama. Saka ndinonzwa kutya Mwari zvakanyanyisa. Takaona vashumiri vedenga, vashumiri vaishe, takaona the followers, takaona kubata kwazhe, takaona vakomana, mukomana anonzi mukomana wehosho, vana majecha vakauya vakarova hosho dzikarira zvekuti papasinomira zvakanaka. My DJ. Saka ndiri kutenda nerudo rwuri kuitwa nevaimbi vakatiratidza kuti tiri hama. Hapana kana one akabhadhara. Vanhu vari kungosapotana, tiri kungosapotana sevaimbi. Ngatirambei tiine mwoyo iwoyo. Ndiri kuramba chidaro kumaartist edu, kumagospel artist edu. Ngatirambei takadaro hama. Ndinokutendai inini kubva pasi pemwoyo. God bless you. Tinoda kuti titende Mwari, ndo watinongotenda pane zvese zvatiri kuita. Mungaita idea kuti yakarekodwa here Ningirikini launch yenyu, because zvakanaka izvo kuti pamuita launch pave ne-live recording so that munopota futi muchikanda pama-YouTube penyu, pama-Facebook penyu and all the stuff, because it is a strategy yekutomaketa kuti vanhu vakanga vachikuona vachiperforma live. Mumwe musi pane vachaita muchato wobva kuti toda kudedza pastor
nekuti vanenge vaona performance yenyu kuti pamunenge muchiita live. Saka yakarekodwa here nhingiri yekuti vanhu vanogona kuitsvaga paYouTube kana paFacebook vachiona mavidheos elaunch pamakaita? Ya, pamavidheos elaunch atakaita takakwanisa kuita maclips akangotorwa nekamera, mamwe acho nanza ndatomboatora kuti nima-upload. Ndo hatina kwanisa kuscreena live, hatina kwanisa kuscreena live on Facebook, but ndichaita program yekuti ndimatore ndimaise paYouTube. So far izvezvi paFacebook page pangu pakanzi No Rest Matende pane maclips aripo, kune vanenge vachida kuona maperformance edu vanogona kuenda ipapo vonoona maroyerwo akaitwa paalbum launch iyoyo. Ndo maroyero atinoita iwayo zvakanyanya. Turipo tumaclips turipo paFacebook, and then ndichauploada rimwe rachona rakati kurei paYouTube channel manje pamberi papa. Aiwa, no, tinoda kuti tingoramba tichiita push for that. And kana pane mukano futi wekuti munokwanisa kuita live streaming, I think let's use those facilities as well, because chatiri kuda kuti zita rite sei riri kure, because chandiri kuona mazuva anaya ndechekuti vaimbi public performances ndo akutoita kuti cheuwiri chiite sei chiuye. Masales kakashoma kurirana nemasales. Saka the more you make yourself available kuna vanhu vachiona performance yenyu pastage, zvinobva zvanyatsobuda zvakanaka. Pastor, ndikuona kuti nguva dzedu dzafamba, ndangokubatai pahuro, but muri wangu imimi hakuna maita munyama wokutizira kwaenda museve. Zvakanaka izvozvo. Munyama uri lucky kuti. Aiwa, ndizvo. Rega timotarisa zvedu pamunenge makasununguka zvenyu pai. Besides kuita zvemusic, besides basa renyu ramunoita nemhuri yenyu, muri munhu wekuti anomboenda here kunogocha kubhora kana kumbonoraura? How do you spend your time, free time? Yeah, inini ndiri munhu anofarira fishing zvakanyanya. Ndofarira fishing zvakanyanyisa. So muspare time yangu ndinongoenda outing nemhuri, tinombodidi tichivedza tichiita sezvedu, but ndiri munhu anofarira fishing. Zvakare nezvimagochi zvikaizvi kudyira kunodikanwawo kuti mwiri unzwe kuti aiwa uri kuappreciate pabasa rauri kushanda. Saka tinomboendawo outing nemhuri zvakadaro. Ndinotenda. Aiwa, sababa ndo zvazvinoda, because hazizoda kuti muda kubhalansisa equation yacho yese, right? Yes, haufana kubva wasimbira side rimwe chete, kunokumba vana nemhuri yotadza kuwana kana mukana newe. Haufana kumbobuda uchimbodaro kubudawo nemhuri uchidi, and then zvimagochi zvichiitwawo. Zvinokosha izvozvo, zviri yawo. Handitika. Right, Pastor, tichiitirai run through double album. Rine dzimbo dzinoti ani nani hameno kana muri kudziremember dzese. Maybe it might not be in order yezvadziri, but kungodzitaura dzese kuti pane kambo kakati nokuti ndo zvakanyanya kuti tiite vatereri nemafanzi azive kuti kune new album. Run us through the tracks dzepaalbum. Yeah, chandingangoda kutaura nezvacho apa my DJ ndechekuti tine album rine 14 tracks. Ravepo izvezvi dzavepo paYouTube channel yakanzi Pastor N Matende. Mukamhanya ipapo mukanoona, munoona masongs ese ari ipapo akawanda zvikuru. Zvinhu zvaari 14 kachindiregera eka mazita acho anogona kundinetsa zvakanyanya. Ndewo mazita acho namuziva kuti zvezvakazara musoro umu zvese zvakawanda. Saka ndinotenda zvikuru tine masongs andingangogona kumenshina mashoma ana Mira Ineni, masongs kana kuti uzochiita zvaakaita manje kai ndakaisa manames ndaisa manames pamasongs aya anga ari mufoni mangu, and then ndobva paita mistake mufoni mangu ndobva arasika yese. Alright, kwakuenda back kustudio, kwakunotanga kugadzirwa futi, because masongs andandinawo kuno kustudio yangu abvisa. Saka manames ndakatanga kumachinja futi, you see. Saka andivhiringidza zvingaiti up to now handisa ndatonyatsodzikisa kuti ndingoita zvekujuma nekudii, but 14 masongs aripo, unogona kuenda paYouTube unaona. Thank you. Aiwa, thank you so much. Ndosanda kuda kutaura kuti regai tingorifeya fans nevatereri paFacebook. Endai paFacebook page yaPastor Matende
as well as YouTube page pavo munonosangana nenew album, right? Ndiri kukumbirawo zvangu kakapera any song yamuri kuda iri this new album. All right. Akapela ndetsaurwani ka akapela posta jera kuti unoyituka ti kwanze ukoti kugabhesi Yeah, this was chingorova zvenyu muri wani. zvisine regai tingorova bijana magariro atinoita tiri kufadza Mwari here. Aiwaga magariro atinoita tiri kufadza Mwari here. Aivarumbe magariro atinoita tiri kufadza Mwari here. Aivarume mafambiro atinoita tiri kufadza Mwari here. Varume tiri kufadza Mwari here. Hallelujah. Inonetsa manje kana uri waniso. Aiwa zvatoita ende izvozvo zvachona ndo zviri kuratidza kuti kana tiri hama nehama kuita kwedu kuda kufadza Mwari. Ende chimbo ichi chiri kubva chazoratidza nekuti tikasava hama nehama hapana kuzofadza Mwari kwatinoita. Mwari hafadzwi nesu nokuti tinotonzi tiri hama ndokunge isusu tichiita zvinomufadza takabatana tova hama, nekuti vese vanozonzi hama vanhu vakatenda mushoko rimwe chete, vakatenda muna Kristu, vakatiita hama kuburikidza nekutenda kwatinenge taita kwaari. Tachechi imwe chete, chechi yaMwari, chechi yaJesu Kristu. Zvinozvitenda zvikuru my DJ. Haleluya. Pastor, nekutaura ikoko handizivi kuti pane chimwe here chamungada kuti vateereri nemafanzi enyu azive, nekuti hatasvika kupera kwechirongwa chedu chezuva ranhasi. Regai nditi pauchi pasina nyuchi naDJ wedu, Mwari wokudenga ngaakudzwe. Mufaro wangu zvakanyanya wandandinemi pano. Mwari wokudenga ngaakuitire zvakanaka from our DJ this program uchi pasina nyuchi. Mweya wangu waitirwa zvakanaka. Ini ndanzwa kuti ndataura zvese zvandandine shuviro saartist unenge uine shuviro yekuti dai ndasangana nawo nehama nemafanzi angu vakwanisa kunzwa ndichitaurawo navo. Saka ndinotenda zvikuru, shuviro yangu huru yazadziswa kuti ndataura nemi mafanzi angu. Mwari wokudenga ngavakuitire zvakanaka. Shoko rokupedzisira nderekuti tiri kupfuurira mberi kuramba tiri mumusic, ende ticharamba tichibuditsa masongs matsva nemacollaborations matsva evanhu vamuchange muchingoona ari semasurprise. So sezvo ndakaita naElsi Gweja, vanhu vazhinji vari kuvhunduka vakashamiswa zvikuru kuti masangana papi zvafamba sei. Rambai muinesu mafanzi aPastor Matende, tiri kugadzirirai zvitsva zviri kuuya zvisi kumira, mavideos nemaaudios. Ipapa tine 3 masongs nati maworship songs ane magitari 3 atoripo izvezvo already, ari kufanira kuzobuda manje pamasvondo 2 atakatarisa iwaya. Tichabuditsa takatarisa kuti hama dzedu dziri kuti tivape papi. Mwari wokudenga ngakuitire zvakanaka. Thank you so much my DJ. Pastor, ndinoda kutenda Mwari zvakanyanyisa. Ndinodaira kuti mhuri yeZimbabwe yaitirwa zvakanaka. As I always say, kana pangoitira zvicha chete zvamuri kunzwa kuti tinoda kuti zvifambe, ngatibatanei. Nhamba yangu remains the same. Imimi yenyu ndoziva kuti haichinje. Mwari wenyu achakuitire zvakanaka. Mapublic performance ese muchengeteke zvakanyanyisa kuZimbabwe ikoko. Ndo zvatiri kunyanya kunamatira, nekuti tikatadza kuchengeteka hazvina kwazvinoenda. Mwari vachiri kuda kutishandisa. Saka panguva yedu tichanzwa, Mwari ngavatishandise. Mhuri yeZimbabwe ndinodaira kuti maitirwa zvakanaka nechirongwa huchi pasina nyuchi. Nhasi ndandiri kuhosta Pastor Norest Matende vari pachitungwiza. Ini ndiri kuno DZ Studio South East of England. Ndirimo zvangu mustudio mangu, munongoona kuti chizimba hatisii. Saka iwa toda kuti titende Mwari. Pastor, itirwai zvakanaka so much. God bless you. Ndatenda hangu zvikuru.
Thank you, same to you. Itirwayo zvakanaka, mazvita zvikuru nengwe yakanaka. Yes.